Fadzai maire aiwa ogwadziwa aiwa nokepchiwa kwaitiwa namataikwekwereza achiti aiwa tingave tiri separated iye ari musungwa tiri kuno but isitasara aiwa hatangana mufaro sanambe namashoko anoadreswa na advocate Fadzai Mahere munomuziva ndiye munhu anothreatena the ruling party kuti bva wasubscribe like kuti on the bell icon mukushungurudza kwaanoita the ruling party Fadzai Mahere anotaura mashoko ekuti when any one of us is imprisoned unjustly none of us is free. My heart goes out to all our brave hearts. This is a far cry from the Zimbabwean dream we were promised in 1980 and have been hoping for ever since. They are not criminals, they are innocent. #free them all. We now need new leaders. Anoposta pictures aiwa political prisoners ese vakomana vakasungwa vasina mhosva. Fadzai Mahere ari kutaura nawe kuti aiwa hatisina kana mufaro kana tiona vamwe vedu ava vachispenda most of their life vari musungwa kubvira kuna naJob Sikala vana Jameson Timber nevamwe vese vakakepchiwa this period yatakatasana ne the upcoming Sadc summit. Anoratidza kugwadziwa nezviitiko izvi. Kutudzai mafungiro enyu motidi pamusoro mashoko ake. Pinai comment section medu musangano subscribe like and turn on the bell icon.